tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti muri kufamba pamwe chete nesu pazvidzidzo zverapsodi zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Zvidzidzo izvozvo musangogara muchizvichengeta. Takatozvitaura musvondo rapera tikati musangogara muchizvichengeta, zvitumirewo kune vamwe. Sava navanhu vamunotaura navo vasingazivi nezvezvidzidzo izvozvo, vasingazivi kuti kune rapsodi. Vatumirei. Mweya Mutsvene ndo vanoziva kuti kana vachinge vawana zvidzidzo izvozvo, vachinge vawana rapsodi iroro, chii choitika kwavari. Iro rabasa raMweya Mutsvene. Iwe ingoita rako rokungovatumira shoko iroro. Kuti vamwe vanonetseka, ndikamutumira unozotsamwa, ndikamutumira unozodini, ndikamutumira haaverengi, ndikamutumira aiwa. Iwe ingoziva zvokutumira. Mweya Mutsvene ndo vanoziva zvokuzoita nerapsodi iroro kana richinge rasvika kumunhu iyeye. Haleluya. Tichiri mugore redu, tichiri ngoritanga gore redu, iro vatsvene vachaita mabasa makuru vachipararira kwose kwose, chiita zvinhu zvinobudirira, vachibudirira mune zvinhu zvose zvavanoita. Haleluya. Saka tiri kutarira zvakawanda zvatakadzidziswa naMufudzi Kristu, zvakataurwa naMufudzi Kristu pavakatizivisa shoko iroro. Haleluya. Takataura kuti vane zvinhu zvitatu zvavakasimbisa kuti tinofanira kukoshesa mugore rino. Vakati tinofanira kukoshesa basa rinoitwa naMweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu. Kati zvekare chechipiri tinofanira kukoshesa shoko raMwari mukati muupenyu hwedu mugore rino. Chechitatu zvikanzi tinofanira kudzidza kushandisa zita raIshe Jesu. Tinofanira kudzidza kurishandisa. Vachitaura pamusoro pekukoshesa basa rinoitwa naMweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu, mindima yavakativerengera ndizvirevo esere, ndima 20. Kwai ndinofamba munzira dzokururama pamakwara okururamisira. NdiMweya Mutsvene vari kutaura. Ndima 21 chete yacho kwanzi ndichipa ufumi kuna avo vanondida, uye ndichiita kuti matura avo azare. Mweya Mutsvene ndo vari kutaura izvozvo, achiti ndinofamba munzira dzokururama pamakwara okururamisira, ndichipa fuma kune avo vanondida. Haleluya. Mufudzi Kristu akasimbisa ipapo vakatizivisa kuti kana tikafambidzana naMweya Mutsvene mugore rino, kana tikakoshesa basa ravanoita mukati muupenyu hwedu mugore rino, tichafuma pachokwadi, nokuti ndo zvavanoda kutiitira, ndo chishuwo chaMweya Mutsvene. Kwai Mweya Mutsvene vakagara vachisishuva kuti vange vagere nevanhu, nokuti kwanzi ndo vakatisika. Takaona Jobho 33 ndima yechina, kwanzi Mweya waMwari vakandiita, kufema kwamasimba ose kunondipa upenyu. Kwai Mweya waMwari ndo vakandisika. Mweya Mutsvene ndo vakagadzira muviri wako, ndo wakaumba muviri wako. Ndo zvatakadzidziswa izvozvo. Mweya Mutsvene ndo vakaumba muviri wako. Shoko raMwari kureva Jesu ndo vakasika mweya wako. Mweya Mutsvene vakaumba muviri wako wenyama. Saka shungu dzavo dzaingova dzokugara pamwe chete nokutandadzana nechinhu ichocho chavakasika nounyanzvi hunoshamisa. Haleluya. Saka kwai asi shungu idzi hadzisingoperera pakungotandara nokugara pakati pedu nokugara nesu, asi kwanzi vanoti ndinoda kuvafumisa, ndinoda kuvapa fuma,
vanoda kutipa pfuma, vanoda kutifumisa nokuzadza matura edu. Saka kwanzi mugore rino, kana ukafambidzana naMweya Mutsvene, ukakoshesa ukama hwako naMweya Mutsvene, unofuma pachokwadi. Svondo rapera takataura, takasimbisa nyaya yokuti Mweya Mutsvene ndo vanokuonesa zvinhu, vanokuzivisa kokuenda, vanokuzivisa pokufamba napo. Chitaura chiti uri wega, meso ako ane paanogumira kuona. Une zvinhu zvausingaoni, hauzivi zvichaitika mangwana, hauzivi zviri kuitika seri kwemba yako, hauzivi zviri kuuya kwauri zvingangokaruka zvakupinza munjodzi, hauzivi njodzi yaswedera pauri, hautoizivi. Mweya Mutsvene ndo vanokutungamirira. Haleluya. Mweya Mutsvene ndo vanokutungamirira vachikunzvengesai izvo nokuti vanozviona zvose, vanozviziva zvose. Mweya Mutsvene ndo ziso rako raunofanira kushandisa pakurarama pako, paupenyu hwako. Haleluya. Hezvo pano vanotaura vachiti vanoda kutipa pfuma. Unofanira kunyange mabasa ako aunoita ekutsvaka mari, okutsvaka pfuma, usasiya Mweya Mutsvene. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti zveshoko raMwari zvaMweya Mutsvene ndezvokuchechi chete. Kana tabva kuchechi, tabva kumunamato, tasungunugwa, taakuenda kunorarama mararamiro edu atajaira. Hapana paunofanira kurarama upenyu hwako usina Mweya Mutsvene. Izvozvo hazvina kungwara, izvozvo hazvikubatsiri. Unofanira kunge uina Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndo vanokutaridza. Kune zvinhu zvakasiitwa navanhu, angava mabasa akasiitwa navanhu, aigona kunge aitaridzika semabasa kwawo, ane mari, anofumisa. Kuda vamwe vakawanda vakatopinda mumabasa iwayo vakatanga kutomhanya nawo. Munguva doko doko zvinhu mabasa aya ndokuchitanga kuchiondomoka nokudhirika. Hapana wanga achiziva kuti ndokwazvichasvika. Asi unoona kana una Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene vanokufemera. Uye Mweya Mutsvene vanoshanda nenzira dzakasiyana siyana. Vanogona kukuudza kuti chinhu ichi hachina kwachiri kuenda, chiri kuondomoka mangwana. Kana kuti vanogona kusakuudza izvozvo, vongokunzvengesa, vongokuita kuti ushaye hanya nacho. Vamwe vese vachimhanyirira ikoko, iwongowana usina hanya nacho. Chii chatoitika? Vatokunzvengesa ipapo. Wozosara wao kunzwa kuti akuya kwatakati amhanyira, takanosvika tikanowirwa nenjodzi yakati, ndo zvakazoitika, asi iwo watopona, watobuda munyaya yacho. NdiMweya Mutsvene vanenge vachikutungamirira ivavo. Ndosaka takataura pamusoro pokugara uchitaura nedzimwe ndimi, uchinamata nedzimwe ndimi. Chii chinenge chiitika? Unenge uchiita kuti Mweya Mutsvene vatungamirire mweya wako. Saka unozongopedzisira wakuita zvinhu, uchingoita zvinhu kana kungosarudza zvinhu zvakangokunakira zvega zvega. Haleluya. Ukange wataura nendimi, uchimutsa mweya wako, uchitaura nedzimwe ndimi, paunozosumuka uchibuda mumba mako, unenge wakutotungamirwa nechekare. Unenge wakutoziva kokufamba nako, unenge wakutoziva gwara rokutora. Haleluya. Unenge wakutoziva usingatombofungi kuti Kristu makore apfuura vakatidzidzisa pamusoro penyaya iyoyo. Haleluya. Vachitaura pamusoro pekushandisa mazano aMwari, penjere dzaMwari. Vachitaura kuti pane pamwe paunosvika mukufambidzana kwako naMwari pokuti unozongopedzisira wauita zvinhu zvinofanira kuitwa zvakakunakira, usingafaniri kutanga wafunga pamusoro pazvo. Chawangononga ichocho ndichocho chakakunakira, kwawangonanga ikoko ndikoko kwakakunakira. Haleluya. Chii chiri kuitika? Mweya wako wavhengana naMweya Mutsvene, wakungoita zvinhu sezvinonzi ndiwo waronga kudaro izvo, kana wangofunga kuti regai ndakadai. Vamwe vese vari kuinda vakadai, asi iwe wangoita kakunyumwa. Haleluya. Wangoita kakunyumwa.
Mweya Mutsvene vanokubetsera kuti ugone kungonyumwa, kungoti regai ndibve pano, wotosumuka woenda, wozonzwa imba yakasara yakaondomoka ikauraya vose vanga varimo. Iwe uchangobva mukutsauka, uchangobuda ipapo. Haleluya. Ongoti rega iri bhazi iri handirifaririri, rega ndipinde muniriri, kana kuti kungoti wanga uda kutopinda mubhazi riya wongonzwa kakungonyumwa kuti handisi kuda kupinda mariri, regai ndipinde mune roro. Wotopinda muna iroro. Kana kuti wanga uda kutopinda wongoona munhu aringokudana ari kune rimwe bhazi woti uya kuno iwe, wotomhanya ikoko wotonopinda ikoko, wozonzwa riya rawakasiya riya ndo rakazosara rikatsakatisa vanhu. Haleluya. Chii chiri kuitika? Uri kutungamirirwa naMweya Mutsvene. Uri kutungamirirwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vari kukutungamirira, Mweya Mutsvene vari kukubatsira. Asi izvozvo zvinobva zvinenge zvichibva pakunamata nendimi kwaunenge uchiita. Uchigara uchinamata nedzimwe ndimi, uchigara uchinamata nedzimwe ndimi, uchigara uchinamata kuti mweya wako ugare uchifambirana naMweya Mutsvene. Uchifambirana naMweya Mutsvene, uchienda kurinda Mweya Mutsvene, uchitungamirirwa nyore nyore naMweya Mutsvene. Usingafaniri kutanga wambofunga kuti ndodi wombokakavara nokudi. Upenyu hahudi kudaro. Ukafanira kuti zvinhu zvese zvaunoita zvinofanira kuti umbopfuura nomusoro mako, kuti umbokakavara pamusoro pazvo, hauna kwaunosvika, unofa. Haleluya. Hazvidi kudaro. Ndosaka muchiona kuti muhondo chaimo chaimo munenge mune vatungamiriri vehondo. Vatungamiriri vavo ndo vanenge vachitarisirwa, ndo vanenge vachinzwisisa kuti hondo iri kufamba sei. Saka zvavanotaura mamwe mauto ose anofanira kungoita. Kana vakati pfurai, chitopfurai mese. Vakati sumukai mutize makadai, motosumuka, hautangi wabvunza kuti uko kwaka tizai makadai. Kati mose vatai pasi, motovata pasi. Haleluya. Chii chiri kuitika? Pane ari kuziva zvakawanda, ari kutungamirira. Vamwe vese ava havafaniri kutanga vaita zvokufunga. Waudzwa unzita zvakati, rambai makamira ipapo, matomira ipapo. Chimanyai muenda, maakumhanya muchienda. Haleluya. Saka ndo zvinoita Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene vanokutungamirira saizvozvo, asi kwanzi shungu dzavo ndedzokutifumisa, ndedzokufumisa. Saka mugore rino igore rauchafuma zvikuru, ndokunge wafambirana naMweya Mutsvene, ndokunge wafambidzana naMweya Mutsvene, ndokunge wagyidzana naMweya Mutsvene. Haleluya. Regai tinyengetere. Haleluya. Boseta la manda la bosheketaria. Lebra zodigade bronda listraka bojida. Leprosia gilastria cremegida masalacria mandero. Legromazida branca ticoria branche solimara. Gele pedrosia grancia, gele pedrosia malicrantia, gele pedrosia macopia, gele pedrosia. O mazaga bajiga malacranza. Bandiro kutendai nokurumbidzai. Da kutendai nokuda zvamakatigadzirira nokutirongera mugore rino. Akatirongera kufuma kukuru nezita raJesu. Saka tinofambidzana tichigyidzana nokutandara Mweya Mutsvene mugore rino muzita ramambo Jesu. Tinofambidzana nokutandara Mweya Mutsvene gore rino nezita raJesu Kristu. Kunyengetera muno mumo ari kunamata neni nezita raJesu Kristu, upenyu hwavo huri kushanduka mugore rino. Haleluya. Huri kuvandudzwa, huri kusimudzirwa nezita ramambo Jesu. Muzita raJesu hapana kana chirwere kana chimwe chicharamba chiri muviri mavo. Hapana kana marwadzo acharamba ari muviri mavo. Nhamo yadzingwa mumba mavo, muupenyu hwavo, muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai, ndopambiri nekudzo kwamuri muzita ramambo Jesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichienderera mberi chidzidza pamusoro pegore ra2023. Mwari vakuropafadzei. Amen.
angu ose ndinokurumbidza nekuti ndinokudaishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudaishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidza nekuti ndinokudaishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudaishe. Ndinokudaishe, mira imichete. Maso angu ose toraramira imi. Zoa kubuna zoa kunyura toraramira imichete. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva,
ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.